Hello guys, hello maskerasi. Anzi matovata here. Ndikangomwa mapirisi ndotofogwa kuvata. Ndatovata. Ndikangomwa mapirisi ndotovata chete. Saka masikati ndamumwa ndopandavata. Kutomuka izvozvi. Ndamirira kumwe manheru. Aya, vanhu vanogwara everyday vaya uchimwa mapirisi everyday vai munozvigona sei? Kungomwa mapirisi chete wakutovata. Paunongomuka unongogara zvimaawa wovata futi. Ini handichagoni saka ndichibuda chimbotenderera ini guys. Ndozanga kuti dokta akati kumbovata pasi chaiko kumbogara kumbozorora si hazvisi kunyatsokuita guys. Hazvisi kunyatsokuita. What is it doing? Must take that newspaper down there. I thought you were sleeping. I was sleeping. I just woke up now. Take those and put them back and go and wear warm clothes. Go and change into your pajamas. It's cold, you know. Kumuka, guys. Anzina Jeff imbozorora igwa tozoita ndinoita chinozoita kuti ndidzoke paguwa ndechekudai kuvata kwacho kunonetsa kumana apa ndavata kamasikati kuvata kunge munhu akafa ndamuka izvozvi ndomirira kuti manheru kwaya umwe manheru aya futi ovata futi pandomuka ndomwa futi emakuseni musono wangu unenge wakugwadza bhodhi kuramba wangu dai inenge yogwadza anyway ndopai panozomomuka ini ndomboti gaimbonosvika kujimu ndimbonoti zvimbijana gaimbotenderera gaimbodai ndendawa nemusana vedu nekuvata ndendawa nekuvata ini kana alright masikara sei ndatega ningoya ndakumbirwa nevamwe vanhu kuti ndiadrese nyaya saka ndangotega ndiuye naye fast ndobva ndadi ndamirira hangu kuti 6-7 dzichaendi ndendakavata hangu handipo muye chingotega ndizorore ndi muno ndichidla mathings aya chidla mathings aratumigwa nemwana wangu mwe mutayari ari Joburg. Thank you mwana wangu ari muJoburg. Anditumbira mapaketi emathings kanzi memuchingozviponda inyu makavata pachiwa mudye mathings makavata muchitya aya utodya zvangu mathings. Thanks a lot my dear. Nemaheu nditumirwa nemaheu kana wajaira tari kuita busy kuvata zvandinetsa ini nditozovata nekuda kwekuti handina chose nendakuvata ndichagoni kana kumira ndakuwa kuti mapirisi aya ondivatisa zvino ndozoti rega ndimbonovata asi zvakaoma right. Chekutanga regai nditi mondi abatwa mwana wemusikana aya avharigwa finally ave police station. What happened is she saw kuti kokuchatizira panga pasisina face yake it was all over kokuenda panga pasisina ariti so she had munhu anga chimupa ndofunga mafeedbacks social media and everything panga pasisina zvekuita because anga ane nhamba imwe yanga ava nayo ndakambosendera message nezo nchiti ita do the right whole thing enda kupolice station useve vana ivavo because hapana hapasina kokuinda hauna kwaunokwasadhiza nako hazviiti yakablutika but haana kuresponda but haana kudibloka akatoverenga haana kuresponda asi haana kudibloka because ndakamunyorera murabaraba nchitinana yenye police station nesuro saka nhasi ndazongofonegwa one of the family members yake iye kwete yekumurume yake mathings acho angopedzwa nakera ari kungoya achibashinda chinga take a small plate and put usabe hako mathings come and take a small plate and put and go and eat saka ndobva adaro saka pandamudzwa unefamily kuti atoenda kupolice station izvozvo azotenda ndakuenda kupolice station ndabva ndatobatawo uchi vekumurume vaya fast ndikati manyai munhu aveko saka wabva wamanyawo vakanotumana ikoko police station saka time yandambofona kupolice station akakune hovhiyo guys kwakune hondo but ndandatomwa mapirisi manje ndandakudhakwa paya pandazongonyora post paya ndandodhakwa nepost nemapirisi saka ndatirega ndimanye kumba ndovata anomaona saka kwakune hondo chaichaiyo ndakanga zafoni yandikushandisa ndoyandikuitisa life ndavafonera ngati ndakuvafonera kuti muzvinzwire because papa nehondo chaichaiyo saka vazingi vati muzotifonera later ndichikupai update uchafamba sei but asara iye atovhariwa. Put in a plate and go. Right. Bye-bye. Anomaona saka avharigwa ave munhingikiri
ave muchitokisi right now. Chatosiva edu kuti iri haari budi iri. Ndoda kuzama kuti ndinzwe nehama dzake kuti defense yaashandisa ndeye kuti kudii. Anga achiti chii chakanga chakamugara. Saka zvisinei still ndandakarara ndichababata iko zvino. Ndonzwa kuti ndoti ndine one close family member yake but haisi kudawo kuti isikanwe. Hanimaona mongozivawo zvemafamily politics. Saka we are not going to reveal the identity, but the one closest family member ndio iri kundipa ma-update ese ekumukadzi koko. Saka ndichazomufonera ndonzwa kuti defense yake chaicha yanga iri kuti ichero ndogona kuzofonera even wekumurume vachandipa because vasangana neMapurisa mami nehondo kuti anga achiti kudii tozonzwa kuti zviri kufamba sei. This is a mess up. Munoona guys why tichitaura nyaya yekuti crime South Africa. Munoona togara muno munyika nyaya yakaitika muno. Mapurisa akanonga bhodhi yemwana ushu mudiki ushu ndiwo handiti pakaita vanhu mazimba akaenda kunoripota. Andika makadzi achinzanzi murume ana kana mapepa kana everything zvese mukadzi akatiza nazvo. Konzi muri vekupi muriwo munenge usatogone language. Konzi ndiriwo kuZimbabwe bail 1 apiwi. Hanimaona bail apiwi. Konzi muriwo kuZimbabwe. Iko kumunoziva here kuti every police station guys kunenge kuine snitch iriko yakamirira kupa nyaya dzakadai sekuwana nemapepa nawo ichibhadharwa mari. Handi munozviziva kuti majournalist anobhadhara mari kuvanhu kuti vapiwe mastories sometimes. Handi munozviziva. Saka ndosaka muchiona information imwe inenge iri very crucial yamuchati yabuda nepika inobuda. Chero dzingave dzenyika dzinobuda because pane one anenge ari papayroll yemajournalist. Muri kunzwisisa guys. Tinoda kuti munzwisise ipapo. Panenge pane one anenge ari papayroll yemajournalist. Mugare makazviziva anenge achitobhadharwa kuti information yese anenge asiri munhu wekure anenge ari munhu wemudhuze anenge achitoziva information yese kuti akauya neinformation akuti ndiyo information chaichaiyo. Vana vari right vakabatwa navo vakatiza navo vari right. Aenda police station ega eniya aenda kunozvienda of course unochizira kupi nai social media the power of social media. So ndoda kutenda vese mese makashare live mese vamwe vekune mamwe mapeji vaindivingawo sisime tokumbira kutora nyaya nchiti nyaya isi kutombokumbirwa ingotorai makanyarara mese mapeji vakaita kuti nyaya izare social media yese. Thank you very much because you made it possible. Dei papasina izvozvo kuti takashare dei tichita mumbimbidoga nenyaya kuti nyaya ndeyedu ya ndeyangu nyaya tinotipiwe vanhu wobatirira nyaya apana zvaunenge uchiita munhu can easily escape. Hanimaona but nyaya kana ichinge yauya tikaita alitisa musoro pamwe chete haisi nyaya yecompetition yekuti indazoya nenyaya yakadai indazobata nyaya yakadai haisi competition. We should work together antika as socialites as influencers as bloggers as whoever panyaya dzakadai kuti maculprits abatwe panga pasina bekutana ndibudana panotiza nekupi. Imimi vacho manga muchitenderera muchifamba muchikomenta muchishare nyaya kumawhatsapp muchipa hama dzenyu vanhu vakawanda vakatifonera kuti ndapiwa nomumwe mudiaries wenyu nyaya yachiniti honai nyaya iripo kunodai munhu ndomuziva kamboreja kumba kwangu but panye vanhu vakachindifonera it seems as if mukadzi uyu Senzeni ane track record yeutsotsi because pane murume andifonera ari kuZimbabwe ari kuti akabirwa $2,000 naSenzeni ushu. Handimaona akabirwa 2000 Senzeni zvote akatobirwa murume wacho akasatombozikanwa anything asi takazotaka kutaura nemurume wacho kwatoona kuti murume uyu kwayo akatogarira nhamo pamukadzi ushu. So uyu Senzeni anga netrack history yekuba kuita kumba kwaumwe mai kwakambogara mai amudhari kwakamboloja ari kunzi aitoredza futi nenyaya dzeukonikoni woman idzi andimazviona. Saka agara anga itori problem Senzeni ushu itori problem Senzeni ushu andimazviona. So ona izva zvinoita dei akangozi akangoramba from the word go kuti mwana uyu handimudi dei akaseva life yake pane kubanidzira kugara nemwana wazoti haadi iko zvino akunogara mujere 20 years kana 25 kana 30 pade angoramba ake aye zvino akunogara. Saka chakagona chi hapana. Saka why am I saying this ndikutaurira vamwe vari mucomment section vane masessions akafanana newayo kuti une step son yauri kugara nayo une step yauri kunzi nemurume gara nayo kana zvekumbandidzira buda pachena udza murume chokwadi kuti nangu handikwanisi kugara nemwana womwe mukadzi gara wabuda pachena andi gara wabuda pachena udze murume kuti ini nangu handizvikwanisi hatidi tinonga tigozonetsana tadi kuti tiite arrangements ari suitable. Ndakaona comment yakandirwadza but handina kukwanisa kuadresa comment iyo panguva iyo patakanyora nyaya nezuro. Pane one word of mudiaries akanyora kuti mucomment section ina handizvipami panyaya nezuro handizvipami zvokuti mwana wangu ndipapo mukadzi mwana wangu anga changoenda kuholiday kuna baba wake kuna step mother pasina 4 days ndakafonera uchinzi mwana anyura muswimming pool. Imagine guys warongedza big remwana
kuti ari kuenda kunogara kwamainini nababa. Baba ari kuti apusha ndipe mwana wangu ndigare naye. Pamwe unenge uchitambura, baba vanenge vane upenyu huri nani. Unoti mwana wangu ari kugere upenyu hwakanaka. Mwana mudiki kauyu handi 4 days unenge uchiti mwana wangu aripo, uchodza vamwe kuti mwana wangu akazoenda kuna baba wake. Wofonerwa kunzi mwana anyura muswimming pool. Guys, unozvitora sei? Unozvitora sei? Andi mazviona? Unozvitora sei? Pane mukadzi akanyora comment mucomment section imomo pano padiaries. Akanyora the same thing kuti andizvidziro nhasi akatanyora kuti rest in peace akataura zita remwana. But macomments anga akawanda ende kuti ndimuti ndakati ndinomuvhurira maronda. Anmona? But I saw that comment ikangodoisawo crying emoji pa comment yake. Andimazviona. So garai mangodza varume kuti mwana wako handikwanisi kuti ndigare naye, handikwanisi. Imimi varume sometimes munomanikidza vakadzi vamunenge magara navo kuti vatore vana venyu ava handika vauye kuzogara nemudzimai wenyu munyuwani because you think you know your wife. Vanhurume mirai ndikubatsirei. You think you know vakadzi vamakagara navo. Hakuna munhu anoziva munhu. Muri kunzwa? Hakuna munhu anoziva munhu. One munhu can have nine lives like a cat. Hani muri kunzwa? Kana muripo imimi baba, mwana anenge achibatwa zvakanaka. Mwana anenge achibatwa sesai. Handiti achiitwa yese kuti musoti pana pazvo zviri right. You spend most of the time musipo, muri kubasa. Pamunozoya manheru, handi mwana anenge aiswa kana kasipendeke sadza. Achitopuwa ma 3 seconds ukangotaura ndokuuraya. Kana kuzogwa masupu esadza pa ebasupu pamuromo pokuti uchipinda kubva kubasa unoona mwana chinunira mafuta pamuromo kuti mwana wangu adya, mwana asina kudya. Ende kashoma kuti ana baba pesa munobva kwamunoenda muchidzoka ugara achizoiti tora muchikobvunza mwana everyday kuti wadya, wageza, wadai, because unenge wakufila kuti ndinogona kuoffendawo futi mai everyday by asking mwana uyu. I am not saying all stepmothers are bad, get me right. Not all stepmothers are evils. Andiji, but kana ukaona munhu aramba usamanikidzire munhu anti kuti agare nemwana iye asiri comfortable. Andi muri kunzwa? Usamanikidzire mwana chagare nemwana iye asiri comfortable. Regai vana vari kuda namai vavo. Itai arrangements dzekuenda kunoona namai. Nemiwo vana mai vanenge vane varume vane maex nevana. Let's not be insecure. Zvokubva kuti iwo hauzati mwana haumudi. But ukutya kuti murume pano tinchamboda nona mwana wangu wofunga kuti ada kunoonana namai vacho zvese. Saka the best way kuti ndizvivhare rega nditore mwana wauye pano asi uchizati mwoyo mako iwe mwana hausi kumuda. Anomaona? Asi uchiziva kuti mwana handisi kumuda because zvinoitika futi kuti nongo paanenge achiti every weekend ndichambonoona mwana. Handiti sometimes pamwe munenge musingawirana namai varipo iwe haugoni kuinda kuti uchindawo. Anoona? Wonzi sara ndiri kumbonoona vana kana kuti mwana wakutofunga kuti kutonoona mai zvese nemwana. Anomaona? Saka dzidzai kuti do the right thing. Andichika do the right thing. Musadaro vane vana vava rucheto nemastepmother, please tegai mastepmother. Tegai mastepmother. Hatinoda tiri kutukana kudii but tinoda kuti vanhu vese vave kusafe side. Stepmother vave kusafe side, stepfather vave kuningiri kusafe side, vana vave kusafe side. Vategei. Nokuti even vana vechisikana chaiwo waone ndadai wakabva naye anenge asiri safe pana stepfather. Let me be honest with you. Handisi kuti vana stepfather vanoripa vana vese but cases akadaro aripo ekuti wakabva nemwana wako musikana ukanorora ukaenda naye andi usipo iwo panongo sipo chita kunongwafangwafawo baba vaya vanogona sachipindira mwana uya vachimisa banga pauro tikangoti ndokuuraya. Zvinhu zvinoitika. Saka kuna anenge ari safe. Nyaya haifaniri kuwandira kumadzimai chete twai mastepmother nemastepfather zvekare. Nemastepfather zvakare. Anomaona? Nemastepfather zvakare vanogona kuzviita izvi zvokuti anenge achiabuse vana vako. Ava manje normally abuse yavo iri sexual abuse. Nokuti haazobiki mukitchen hazogona kumunyima chikafu ndonobika but kubata mwana chibharo. Mwana asatauri because anenge achiswa banga pauro. Kana anenge achinzi ndouraya mai vako. Andimazviona. Tine macases akawanda akadaro evana vakakura vari broken vachirepiwa nana stepfather chinzi kwangotaura ndokuuraya mai vako. Mwana obva afunga kuti mai vangu anouraya obva atonyarara. Ozozvitaura akura. Mweya wacho wekutenderera muzana hauna kumira zvakanaka, hauna kunaka. Andimaona? Mweya uri komazivana hauna kumira zvakanaka. Saka ingoprotecta vana vako, gara nevana vako. Tora vana vako. Chengetedza vana vako, gara navo. Anditi imimi vanhu vari kujoina naJoburg muno muSouth Africa muno. Kuna na Cape Town utongoti muSouth Africa as a whole. Musarege vana vachifamba usiku. Please. Musarege vana venyu musatumi vana kumatakishop usiku.
wotuma mwana takshop 7 o'clock wakutuma mwana takshop kwatosviba iwinter inoi une kwatosviba mwana kunokona anobiwa masikati machena mwana anotorwa imagine kuti mujobek unobata mukunzi kuburitsikwa kutorwa mukunzi masikati chako chako munasi most timeme vanhu isi vakatasa makazara vanhu ende hakuna munhu anopindira ende hakuna munhu anotaura anything ende chero mapurisa achizviona haui anozouya kana zvimapara zvainda zviya anomaona chiimajinai kuti mwana unenge atuma ari 1 vana vari kudisappear asikana vana vari kudisappear musatume vana usiku kumatakshop vana zvokuti toenda kumasleep over toenda kupi kupi please vabereki ameno parenting wati yenyu yamunenge muchiita kumba kwenyuyoyo ameno asi zivai kuti south africa yakasara nedzimwe nyika muno south africa muno zviri easy especially vadhudhula ava vatanga kuya anoona mwana anenge achizika moti mwana womuforena muona ati dhudhula iyi iri kutoisa even ruvengo muvana vadiki vana vadiki vari kukura chaiko chaiko vange vasina zvese izvi but nenyaya kuti vari kunzwa vanhu vakuru vachitaura everyday kuti hativadi vanhu vamakwerekwere aya maforena aya ngaaindi vana vemuno vane musikawa anokura akabatira zvanenge achidzoa achitaura mangwana anobatira kare anoita sexual assault mwana wako iwe kana kuuraya ende haina kwainoita nyaya yacho haina kwainoita musatumi vana kumatakshop usiku kanti garai muchiona kuti vana venyu vari papi garai muchiziva pane vana venyu all the time if possible famba nevana vako buda nevana vako ende nako unoenda uchidzoka navo iwe anditi just kungoavoidawo zvimwe zviri unnecessary animaona kungoavoidawo zvimwe zvinhu zviri necessary famba nevana vako saka ndichazotraya kubata hama dzacho tinzoti vari free tinzoti tingaudzwa zvarini kurosetenvhu police station kwaari uko unonzi Tafontein police station uko vanokwanisa kuenda mangwana kukoti yacho hamuti koti inenge iri papi endai munoteerera koti iriko mangwana cheche first track atopinda mukoti ende bail hapiwi zvake because muforena animaona hapiwi zvake bail anzidhudhula yanga iriko sandimaka yanga iriko pandatoita masika ndatomupfura nepo 1 ndikaona pane vanhu vanga vachiimba pane zvimabhazi kuda mabhazi ameti abvepi yangu dafo papakagozara mota asi ndazonzwa kuti namba yevanhu namba inanchiti pane vanhu ko vanhu vakawanda vatotipindei kudai hanzi vanhu vake vedhudhula vabva kune mumatauni vauya kuzobatsira kulonja vanga vane mabhazi 4 saka kanzi kuno kwaina kuita mutsindo kuno kuRustenburg kuno kwanzi vanhu havana kuenda zvekudaro vanhu havana kuenda vatoiginowa kunoko saka anga ari iye nevanhu vake animona vanga ari iye nevanhu vake saka kunoko hameno tandadzwa speech yavo vachitaura kuti ameno anzi regional director weRustenburg wacho yeye wedhudhula wandaona achitaura ati kwai tiri kustrategize tanga next week tinenge chiri clean up like madrugs vasikana vanofamba usiku illegal foreigners mabusiness ese I feel sorry for vari kujobek navo nokuti vari kujobek vazhinji maforeign anga achirarama nekutengesa kudai so city council yekujobek yakatoaprova kune vidhudhula yakatobudirira vakamani vari kubvisa maforeigner ese hanzi kune 8,000 stores that means pese pavari kuallocata paitengeswa nemaforeigner ichichi panzi vese vakadzingwa vari kubviswa vese vari kutorwa vese pari kupiwa vanhu vemuno saka vanhu vemuno anzi vakatogranula tsamba yachona kukoti saka maforeign afonga kuti achibva muchibatwa muchiiswa gumba kumba vachiisa vanhu vavo vemuno vachipiwa misika zviri legal zvokutengesa iyo misika iyo yekutengesa zvakasiyana siyana izvi anomaona saka ndo nyaya yacho Senzeni aenda kupolice station wedu handingarambe chikotaura chinhu 1 mozodzokera kulive kana live yapera ndataura kuti ara Senzeni aenda nozvienda over police station mozoteerera live handikapa ndatanga kutaura mungaramba muchingondibvunza ngoya kumashure oya achitanga kubvunza kuti Senzeni uya azobatirwa pai Senzeni azobatirwa sei modzokorudza live mozoona live handitika saka ndo nyaya iripo guys saka tingangoseka ini tikadika dhudhula iyi haina kumira zvakanaka chimwe chinhu chatoda kuti titsiura nevasikanaka nyaya yevanhu vakuramba chingonokomenta kwalaki uko muri kuona makoments ariko ka zvinotokandisa mapfumo pasi mufunge zviri kupeji racho zvinokandisa mapfumo pasi akangoisa posti kudai namba 1 kukomenta mazimbabwe ari kukudza thread yakuita maposti yake kuita 1000 something comments mazimbabwe achipindura pachawo kukoments section imomo kuti imwe yarudzii angoisa posti kudai mazimbabwe zidiwa kuita number 1 you are not helping guys you are not helping you are making things worse because makoments chime mchita kutoshotesa makoments chime mchita ashotesa kuti atibudi munesu muno ndo batisingabudi and atisi kuzobva ende chero mukata sei ungati muchito mutukirira anomaona
Saka you're not making no shut on pass power is okay. But we are going to show them because this is our country. You are not making it any better. Antika. And the South Africans are going to comment section and there's no shamisa, page no rakazama Zimbabweans. And if I'm going to comment section momo, put in the page no shamisa, Mazobes Dimakazara pano. Murkudei Pamsangadiwi, Munikam Madame Nani, Modei pano. Vakunyora every day muno ramoni. Kutushia kuti zviri kufamba sei ichiwani mazimba. Kuno zvimpandidzira kwatisingadiwi. Kwete timu riri kufashion police musanzuko. Kufashion police kwemazimbabwe neMazimbabwe ndo chiko chatiri kuita ichochi. Ndo chi. Hamuni tiri kuzvimakisa. Tinogara muSouth Africa muno mutisu. Tisu tiri kutargetwa nevana. Imi pari kungonzi pabiwa pari kunzi muZimbabwe. Sari riri kubuda ndiri kunzi akosi kumbonzi Malaweni, Mozambikeni, Nigerian, Ghanaian. Pari kungonzi Zimbabwe. Pari kungonzi foreigner pari kunzi Zimbabwe. Takunodena futi kumagrupu avo ndimo kutati vanhu vajene dhudhulaini. Amaona. Kune group rinzi fashion police muzanzuko. Vazara maZimbabwe ikoko vakatora group racho torita ravo. Imi mukaenda group komunoperegwa imi. Vari kukanda maposti every minute. Naye adivino ari kuapprove akatodzungaira chaiko. Proudly Zimbabwe natisi kuzoinda. Ira rizare. Achingopedza mumwe achikanda takasungira chimepu cheziro ichi uyu chiflag cheZambia. Zimbabwe ni pano. Ira irizare. Achipedza mumwe achiuya nemapicture evamwe ndo nemapicture namaititi akandwa ikoko. Mapicture namadhambusa iswa ikoko. Mapicture apokela ariko ira irizare. Kushiya kuti zviri kufamba sei. Kushoti zviri kufamba sei kugroup reMaSouth Africans. Vatora vapesera vati takubuda mutora igroup racho. Zvikanzi tatoritora group rinoiri. Tatori hijacker. Group refashion guys ndere vanhu vemuno vakakreata group ravarisi renyu mazimba. Harisi renyu group iri. Nzwisisai kuti hamusi kudiwa muri kuzvimbandidzira chiko pamunenge musingadiwi. Inga imi munobloka one. Kana munhu usingamudi paprofile pako anti unobloka. Panzi picture ramhosva futira veko. Musadaro guys. It's wrong. Mukuzvishoresa because vakasikana ava mama ika vanhu group iyi ndirimo mugroup refashion iri ndinenguva ndirimo asi nechingoona hau ndongoisawo malike nichidarika anenge akachena neisawo malike nichidarika hanomaona ranga chingoti mama chingotamba zvakanaka wani kuchingoposta mapicha uchingoapprove mapicha zvakanaka hani machiona ko proudly Zimbabwe every day Zimbabwe ngaridigwe rizare zvabvepi tatotora group iri zvenharo we have hijacked it vanhu ava vanga vachitamba nemi zvakanaka vanga vasina pfungwa dzeutsinye nemi vanga vasina pfungwa dzekuvenga kwamuri but hunhu hwenyu hwautotati muchavengwa ndio vamwe muri kupusha kuti vanojoina dhudhulai ibve yakura animaona muri kupusha vanhu ava maSouth Africans ayakavhura group ravo kuti vanojoina dhudhulai because hunhu hwenyu iko zvino vakutaurawo nyaya yekuti go back home kasi koko vanga vasingatauri zvisei zvekufashion police koko matsikwanai vanhu vemuna mazulu aya matsikwana machi vanga vasingatauri zviro zvokudaro vanhu vaingo kana mapichi chingori nice beautiful zvakanaka iko zvino vakujoinawo kuti maZimbabwe muri kubhowa muno makutobhowa matoyakuzohijeka group redu majera kuita zvese every day animaona madi kunohijeka mudzingwe munangagwa gwara harina mbonje ritavile gwara harina mbonje sometimes it's for our own humanitarian grounds anditi sometimes for our own humanitarian grounds apa tikuprova point kunani nai ritavile mningi wangu who are we proving our point to saka by kuanswer back tichibhuliwa zvichachinjei zvimwe zvingachitazefungwa mufana wangu zvinochinjei zvinochinja chii kuti hanzi we have been bullied takanyarara tichidini handi saka now we have to answer back zvochinjei hamuchadiwi muno chero kuanswer back hamuchadiwi zvinani kunyarara zipeta yuki tingoendawo nedignity yedu we go with our small dignity yatinenge tasara nayo iyoyo pane kuzviita mapenzi kuti tisara chingonzi havana kana brain vanhu vaya havana kukwana vamwe varimo muno vamwe varimo muno zvani ndovaziva here madhayari zangu ini vamwe varimo muno ndovaziva kuwedzera fuel pamusoro pekudira petrol pamusoro pemoto muri kuvhatika gurupu ravanhu kuti zvidini hazvibetseri chinhu ritavile serious mnin'ina ngatifugei zvimwe zvinhu unoitiko tatobhulita nyara wozodii manokomenda zvodii kudzingwa munongodzingwa chino kanokomenda ingawani kune mamarudzi ariko sei vasiri kuita hondo yekuita mazimbabwenzi sei mazimbabwenzi pese pese kungoda kunzi tisi takapenga
pese pese ngoda kuzvisi takapenga mazimbabwe pese pese kodzi mwenyika mota dzinowa dzina vanhu vakapenga katisadaroi vari kuzimbabwe vari kuisa maposti musadaro imi muri kumusha muri kuparira vanhu vari musa kana uri kuzimbabwe uchikanda maposti group rechitwa proudly zimbabwen handika uri kutuku ataxaichika group musadaro muri kuparira vanhu masisters enyari kuno kusa paunoansa bheki mumba mako ukapindura mumba mako ndo vanogona kuansa bheki if necessary ndikapindigwa nematsotsi panapa ndotonyarira guys ukatovapa zvavanoda kana zviripo vakainda kana usina ukangorohwa hani maona vakangoinda saka zviri kukunakidza izvozvo ndezvekudairana navo gurupu riri rakanonge inga imi mune magrupu enyu wani indai munobhulana kufishen polisi uko makamboya tichechera panapa kuti guys musaenda kufishen polisi yenyu uko muchinotukana kune mafishen polisi yenyu uko revarume nevakadzi kunotokandwa zvimwe zvinhu zvekuti unotoumburuka nekuseka indai munobhulana ikoko indai munobhulana ikoko kumagrupu enyu munawo yenyu mafishen polisi imi revakadzi ririko revarume ririko indai ikoko siyanai nemasouth africans siyanai imasouth africans tinawo magrupu edaya ekuzimbabwe varimo masouth africans imombo they are there but hamumbooni vachiuye pengereka kudaro ngatisadaroi vasikana ngatisadaroi marova dzini ndinokubloka panapa will just block you harisi peji ramajaira kuita zvinhu zvekusora muchiita body shaming dzenyu muchituka vanhu muchiita bullying muchiita negativity yenyu. This is a positive page pano ukada kuita iwe maningikiri dzina mheno zita rako ameno tokatogara pasi ukati ndakuketa zita rakadaro ndiche ghost account zvotokuitira here panapa. This is a positive page. If you don't have anything to say you pass or you keep quiet. Andukunzwa apasi pako panapa endai kumagrupu enyu anoroya endai kuvaroyiko munoroya ikoko pana apasi hapana varoyi pano endai munoroya kwamunoroya musiyane nepanapa. Grupu yevarume fashion police mixed rinonzi fashion police yevarume nevakadzi mixed. Very silly stupid marova dzinu itsese zita rachona muone akatogara pasi munhu wechimurume uyu munhu potential husband yemwana wako potential husband yevana vedu mangwana akagara pasi akati ndoda kucreata ghost rekufamba mufacebook. Vamwe varume vari busy kutsvaga mari, vamwe varume vari busy kutsvaga mari, vamwe varume vari busy kuita zvinhu kuti vakure paupenyu. Iwe uri busy kuteedzana nemalive evanhu uchinotaura zvisina nebasa rese uchinokomenda nonsense kutocreata ghost kugara pasi kucreata ghost. Handokaona kuti hazvitutu uye wakadaro ukacreata ghost account zvotonyadzisa ufunge. So embarrassing, so embarrassing. Murova dzini hameno style ro marova dzembedo very embarrassing right. Poita nyaya yekuti Joburg Haiti maorganizers handikumbira kuti ndiye panapa vari kuda kupinda kune grupu remafaro riri kurongwa reJoburg Haiti uko anditi exactly chera masenda hapasi peizvozvo pana hapasi pekutukana pano tinouya kuzoita zvinhu zvekuvaka nekusukumudzirana nekuita nekuseka ndozvepano kana uri wenegativity unozonoita kana wabvako pano uya upretend wozoinda kuonoitako mabasa ako erima anditika ehe. Saka koita vegrupu rehaiti reJoburg ravepo yekutanga ndiye masingles handiti singles meet singles apakaipa singles meet singles kuJoburg hanzi kuJamestown flyer racho ndofunga riri kubuda anytime soon only for single people anditi single men single ladies vari kuda kupinda muwanano kunonyengana anditika kuri kuenda kuJamestown Mall Jamestown Park here ameno Jamestown Zoo andizivini kuti ndepapi pacho chepchepo ndichazongona paposta. Saka I think vane group futi ravanaro anditika vanoda kuita zvekunonyengana vari kutsvaga partner andi uri single iko hakusi kuina vamarried please vamarried musainda kusi kwenyuko anditi single married please don't go there, it's not your group hakusi kwenyu regai masingles aite zvinhu zvavo imamwindiko nokuti murume wako zoti wanga wakaenda kumasingles meet singles oti zviri kufamba sei ani mazviona. Saka married please this is not for you,
tichaitawo yedu wemamerija tichaendawo chinogara pasi tichinotaura nazvo mudzimba tiri toga. Regai vamusingusi ndiwo atanga neyavo vamboita yavo. Anoona, regai masingusi amboita yavo. Saka masingusi gurupu racho ririko. Antika monopinda ikoko anzi Jamestown Lake. Anoona. So zvakare varume vevanhu musaindeko. Varume vevanhu, please don't go there. Ndida kuenda kunogara kona kwane ndichinyangira vanhu ndiriko ndichinyangira ndikakuona uri turi baba ningi nichikuziva ndoita live ndonongedza kamera pauri kuti baba ningi vari pano mai ningi murume wenyu uya plus live inenge iripo. Saka murume kana muri murume womunhu mukadzi achakuona palive obvunza kuti mamuchitei kumasingusi. Saka musaendei kumasingusi. Anomaona kuri kuenda vanhu vasina varume chete nevasina vakadzi chete. Masingusi aya ndiwo ari kuindako. Saka baba ningi ukangoenda cheteka ini ndikabaya kamera yangu ndendiriko ndakavandira ndakagara uko ndichisavheya kuti haufa ndikakuonai ndongotora foni ndobaya live ndoti honai baba ningi afa. Honai medhemu wako achakuona palive chete, vanotokuona palive. Saka tikukumbirawo mbinga dziri single dzaziya mbinga dziri single dzese please ndokomoinda. Vari kunze kwenyika vari masingusi vari kudawo kunyenga vanhu vari kunoku anditika munenge muchizoona palive. Anditi munenge muchizotadzwa palive. Matadzwa palive ukaonawo wafarira palive kuti ningi uyo ndamuona uyo ndamufarira andika iyo ndo basa rangu ipapo wozoita reach out kwandiri ini ndokusanganisira nemunhu yayo. Handiti munguva memuchida kuona pasina mafirita andika memuchida kunyatsa kuona fair ka musacho munyatsa kuvaona fair. Asi mapictures munguva anombonyepa ka pictures can be deceiving. Kuna munhu asingatobudi zvachose pamapicture apa habudi anotobuda kanyangara sikazomona nipese unorohwa neyana kuti ndiye munotoona everyday. Anomuona koita vamwe kuti anobuda zvakanakisa zvokuti dio apa ukaumona kuti zviko zvasiyana sei. Andimaona. Saka hanzi kwarunodzana nemukadzi kana ari murume aiwa kakunesana zviro kuti anenge atove single anenge asati ave single. My day program idzi dzitaimbodzita pano. Saka right now toda kudzita in person. Anditi saka masingusi aya marume vari kudiaspora vari kurena Cape Town uri kudawo musikana webva uri kuJoburg uri kuBotswana uri kuZimbabwe uri kupi palive. Anditika ndo pauchavaona vanhu ava. Indinenge chiveka ini basa racho ndiri kamera pese chete padiaries apa ndenchiti ndikanoti pane uyu ba ndobudisa palive ndoenda pane uyu ndoti ba ndobudisa palive ndoenda pane uyu ndoti ba ndobudisa palive kuita kuti masingusi roomies edu aya ari kune dzimwe nzvimbo aone vanhu vese varipo mafaces ndenchitotora nemagaro zvose nemazamu structure yese nendichiiburitsa kuita kuti munhu kana agutsikana handiti achida ondibata kana andibata inini ndodiwo kuti SIS MELLY pane munhu wandakaona akabuda pakamera kadai ndoda kumbozamaonai. Handitika tozama animazviona tumozamawo ndokuconnectai muzama. Saka ise fair deal handiti noti toda mucheto wepadiaries todawo mucheto wemadiaries tikuda mucheto wemadiaries. Saka ise fair deal. Saka imi masikana masingusi kana ndoya nekamera yangu ipapo ndikakuti tenderera furatira handika chimbodaisekerera usazorambe nokuti inde ndichikumaketa andoona inde ndichikumaketa chikutsvagira potential husband yako. Saka ndauya usazoramba ndikatenderera vasikana imbodai magara sheka dai sunzai chiuno sunzai mazama kudzai mazamu kudzai dai ndikati kudzai mazamu akukudza kudai mupfeke cleavage mazva mudai ndoti kudzai mazamu mokudza mazamu dai so tenderera motenda dai kudza magara usumudzirawo zvimagara kudai kuti vanhu vari kumakamera vadi vakuone. Anomaona kuti uwane potential chi husband yako. Anomaona kana kuti potential wife yako. Anomaona saka masingusi chake chitendera yapo chiita kuti muonekane ndi ndichikumaketai. Anomaona kuti ati musangane munyengane tikudawo wedding padiaries panapa inonzi zvakatangira paSIS MELLY anditi zvikauperera futi paSIS MELLY ndo pategeti chida zvine ejeri aiwa zvine ejeri ezvongo zvichingori musingle kune masingle ari 40 chaiwo ma40 years kwetawo masingle ladies ari 40 kweta masingle men wari kuma 40 something. Saka zvezvifanirwa kusangana kapa zvotifanirwa kugumana zvoiti zvapa andoona. Saka vafa utouya vese vakadaro anoona saka chi madiaries akachangama ndo saka pindai muWhatsApp group iri
kuda mupinde muWhatsApp group iri vari kuda izvezvo zvokuendako motaurirwa inenge hanzi 250 here kana 300 hameno because kune uchidliwa inenge hanzi 300 kana 250 hameno but kunenge uchidliwa amona uku ndokuchanakidza ngoma Victor Kazembe Victor Kazembe kune uchinakidza dei wanga uri kunoziwa kutobaya anmona saka vanhu vanenge vachitodii vanenge vachitovepo vachinyengana nyengana ipapapo kwani ndoda kunyengerwawo ndokunyengera zvemusi wachona naifu ndokunyengera musi wachona wini Saturday akwanisa kuenda nokumbirawo zvekubasa kwai gurupa cheripi ndichapuwa lingi ndokupai kanza kunge auction as long kana zvichiita makanaka kana zvichikuitira chirekanzi auction as long as wapinda machena I don't care zvebasa rei kudzi auction kana kuti iwe wapinda machena kukana paripo pane husband yako dzimwe sometimes vanhu vedu vanenge vari padhuze nesu kudaiwo but chivaiginwa munhu wako anenge uchipuwa namwari anenge ari mudhuze nekudaiwo achitenderera kutsvaga muchimbotsvagana musati masangana mosangana sei kana iri auction uchitogwako boo zvekuti ungakora uchivhunduka zvoti kwai kudii igrupu reraiswa pane rapinwa pai anzi ndo remasingles alright ndapina remasingles but manje maisa remasingles ndapina grupu achi remasingles iro but nachida kuti ndigozesaka iro rehaiti racho saka vanhu vombotaka vapinda mune iri grupu randapina apo guys ndo grupu racho remasingles riri kutaurwa iro singles meet singles icho ndo zita racho here singles meet singles itai asi ndirikugadzirirai app kune app yandiri kugadzira website yandiri kugadzirisa kune munhu yedating yekuti munhu chanosangana mudating mudating app yatopera yatoipa advanced stage yatopera app iyoyo saka muchange muchizopinda futi mumasecret room muchinyengana imomo itori iri app manje mopinda mudark room imomo muchinyengana ikoko tisingazvizivi techingoona kuti vanhu varipo pamaonline app asi tisingavaoni variko kuapp iyoyo yedate yatopera app yacho yatoipa advanced stage yekuti anytime ndokutokuti guys yauya dating link riya ravepo iri pindai uku munoona naikoko chako chitonongochinja zita kana uchida unogona kungona nenickname unogona kungona neanother name and kutati uzvihaide identity yako handika then motaurira naikoko asi kana moenda kunosangana unaudzawo hwani kana ini kana handiseni ndikuenda kusangana nemunhu pakati kuita kuti tizive kuti waenda kusangana date naningi kana iri first time handika first time just trust me trust andiselina trust mumai vechikuru vari mucomment section wakoma ndikumboenda pakati ndikusangana nedate yangu ya blind date yandakasangana naye pawebsite paya so that mumwe munhu azive kuti waenda pakati nani anditi right ansitatovemo isu right vamwe vapinda masingles vakati ngwarei vana netsi vakati changamo vapinda isabe wakatorooriwa une murume kwanzi gurupu kwaita traffic yawe kugurupu kwazara indiri serious guys kuti ndatoda kutsvagirai varume chokwadi chaicho chakatonaka hanzi kugurupu kune traffic uko saka pindai imomo anditi pindai imomo kwai mashawa akawandisa regai vapinde mashawa apinde imomo regai vapinde mashawa imomo apinde hanzi riri kuramba kuvhura itraffic kwai gurupu razara imi ragozara idzo 2 minutes saka ndochibvisa linki kana razara right kwaita haiti iri kwamusi wa10 august anti saka vese vari kujobek pretoria jobek yese pretoria kana tanoda kubva kuna northwest achienda kuhaiti handichika pakabhukwa venue yese vakatobhadhara venue yese the whole venue has been booked including marooms saka ndiri kuona nguva chikaenda mugrupu ravo rehaiti kuti ndingabhadhara room that means maroom ndofunga anofanirwa kunge apera kana kuti akutopera handizivi hanimona because takatati kana marooms akapera people tichataura navo kuti vanhu vauye nematents avo zvimatende zvavo izvozvo tochajwa futi obvious nokuti vari mubusiness kavana tichachajwa maybe space yekuti pazoiswa zvimatende izvozvo vanhu vorora muzvimatende zvavo unfortunately enough inenge iri summer saka people can sleep in zvakanaka mumatende mavo imomo hanimona because kuhaiti kuchapera late saka nauri mujobek handiti team jobek team Kempton Park muri kupi haiti uko bedwe pindai Kempton Park team muri kupi team Randburg team Kempton Park team Randburg Kempton Park yakamakawanda takakuona ikapaya pamariro paya muripi vasikana endai munopinda mugrupu rehaiti ndipei link rehaiti ndakumbobvisa remasingles iri
ndakumbobvisa remasimbusiri tipei rehaiti ko vecape town ndichataura vecape town timu tipei kanhingi kiri link yacho yehaiti Joburg timboona toda kupinda tifa necape town hanzi group ratozara alright sa group hanzi razara sorry yenyu kana mozora muchita pane vachabuda obvious mozopindawo animaona right iri ndore chiri haiti alright right iro ndore haiti randaisa iro indai munopinda please kana uchizoti hausi kuinda kuhaiti hausiwo muJoburg musanopinda mugroup guys harisi renyu kana usiri kuJoburg kana kuti kuPretoria kana uchizoti hauna interest yekuenda kuhaiti usagara wapinda musatambisira vanhu muchizoita maleft yenyu kana mapinda mukati timu riri serious toda kuenda kuhaiti kunofara nevamwe musiwoyo tichionana nevamwe tichizana tichidini handiti ndofunga ndo paticharegista vamwe vanenge varipo vanenge vauya chataura neadmin team vatsvage munhu anongogara pasi achimboregista vanhu vese vanenge vauya ipapo so that atore acapture information azongovapa information tizive vanhu vedu kuti mangwana vaita dambudziko tisati ningi ndewedu hazvina mutauro hazvina mubvunzo mangwana saka chakutaura neadmin team kuti vakatsvaga vanhu vavo 1 kana 2 vanomboregista vanhu vese vanenge varipo madiaries busa pabepa vanozopa treasure also enter mudatabase I think zvinenge zviriko saka team Joburg inenge iriko antika ne Kempton Park ne Chirandburg ne Stanville iyoyo ne Joburg Central ne nana Greystone vana Greenstone vana Houghton Park vana Senten vana Meno Jamestown Cosmo City team Cosmo City muripo futi ndodhere kuti mumbokwirawo makombi mumbonofarawo nevamwe ndokuti mumbonofarawo nevamwe animaona ndokuti mumbonofarawo nevamwe itei kuti tikuzivei kuitira mangwana itei kuti vamwe vakuzivei kuitira mangwana vasapinde zveshuwa dhorini kuti vanoona tikurunyatogwa kuti kudii because zvatorongwa pasina chinyuwani vatopedza kuronga maorganization akatopedza venue yakatopedzwa food testing vanenge vatozofinaliza pana ketara wavo nhasi because pakaitwa interview yemaketarasi kuavoida zvakaitika last year zviya saka vakaita interview yemaketarasi akauya umwe neumwe nechikafu chake chaunozopangwa kubika day in question vakaita food testing pakatogwa munhu 1 ndofunga nhasi ahwina munhu apinda pacontract apiwa contract nhasi yekubikira vanhu chikafu chake chaonekwa kuti the best zvauyawo presentation yake food yacho zvese vanhu vakazvirega vasikana animaona saka vatopedza pasina nyaya kwatongobirirwa kuti kuchingoindwa maybe nezvimwe zvidikidikiwo zvana DJ and what not but zvikuru vapedza zvikuru vatopedza box bag yesi gurundoro vemhezi animaona zviri sei gurundoro vemhezi mba zvese zvimwe zvese zvivapedza zimameriti meni ndiwazadza gurupu waona sei kuti vari meriti iwo wazviona sei kuti vari meritiwe guys musiyewo nzvimbo yangu daku yako musiyewo nzvimbo yemunhu wandida kupindawo dakuonawo kuti zviri kuitika sei dakutaridzai vari beve vanhu saka musiye musazadza gurupu indisina kupindaka musazadza gurupu ndisati ndapinda regai ndipindewo musiye nzvimbo yemunhu wanapa gurupu takura vanhu 259 saka mutakura 254 mosiya 1 space toda kuona saka timu iro rehaiti pindai usangana nevamwe zikanwa nevamwe ukaita problem anomukona zvikuitika muSouth Africa izvi ukaita dambudziko mangwana you need vamwe vanhu vachia kuzomira newe vasingakuzivi vasingakujaji vachamira newe mafriends ako nawo asi vanotakura makuhwa enyaya dzako vachifamba nawo kumagroup anomaona saka sometimes people that you don't know and ndo vachaiva vachitokurescua ndo vachaiva vachitomira newe anomaona ndo vachitomira newe ivavo saka you need other people kuti kana wavigwa nedambudziko ka we quickly send team ningi muripo here endai mupa namba yakati munondionerawo munhu ushu kana tiripo chikwanisawo tinotosvika ani mazviona atetiriti saka please haugoni kurarama wega telegram inonetsa iyo isati igoni telegram aigamu inonetsa telegram ndakutomboijaira handitogoni kuijaira telegram ini telegram inonetsa iyo muJoburg pavenye last year venye last year yaumba patakaenda last year kuko saka iwe unobva kuregara wabhuka room nguva ichiripo hanzi kana ratozara tivhure rimwe handizivi ndimuri kota sati razara here handizivi hanzi will give you tickets
Oh, ameno aita like apa ini ndatsirombota ameno aita like kuti ndiani apa sisi Betha. Thank you very much as usual. Betha Townsend as usual came through. Hanzi chatting around 2 tickets. Ameno kuti ndivanani. Saka sisi Betha I need you kuti mutsvage vanhu 2 vacho. Ini ndakati gore rino handina wandiri kupemhera ticket. Nokuti ndakavapemhera vanhu last year. Vakazenge vondituka nemamistakes asiri angu vakomana. Mamistakes ari beyond my control ekuti ndandisingakwana zvazvine munhu aiorganize yakange ndakandopiswa ndini. Nesame team randakapemhera matickets. Ndo team rakatanga kuita dondipisa richinonyora chitora zvanga zvichitika kwaipata. Saka ndakati gore rino munhu unomira nezvake. Chikwa ndavapemhera rakaita last year paya. Kuti vanhu vese vaende kunofarawo vedu vabude mulockdown vanofara. Mopedza mondituka shoti kwai mari yadliwa shefu vazodini shefu vapiwa vatipa mari vazodai saka ndakati this time munhu mira nezvake kudenga nguva yakwana uchanomira nezvake kudenga tando iri raiti rakapindwa apa iri ndaribvisa shemu ndaribvisa saka Betha would pick vanhu vake 2 vari kuda kuti vadi group repasingo ziri kunzira Sara. Sivimba nanyara inchido chokutengera ndinacho wena but ina andina mari ena ndikwanisa kutengera 1 ticket because nini vana vangu padhairiza pavakawandisa nevaningina. Saka buying 1 means I will have to buy for many. Saka mari yacho handizoiwana. Saka the best way but ndigari ndamira kureona ndinyaya kuti ndikutengera munhu ticket because pakaipa. Pakatoipa ini ndikada kuti ndidai so aiti vana vaningina vangu vakawandisa everybody apa anenge achitoda kuendawo. Saka ndizogona kuisa mai vedhairi dzandizogona kuita favor kuti ndotengera umwe ndosiya vamwe. Saka ari kuda kutengera vamwe matiketi ina handisi kuvharira munhu. Anomaona asi nini kukupemherai kuvapemhera handisi kuvapemhera. Antika asi kana pane varipowo vari kuda kuvatengera uri kuda kutengera munhu wako rudiaspora hausi kuvharirwa kunze. Hausi kuvharirwa kunze. Kana une munhu wada kutengera tiketi you are free to do that. Kana une wada kubhadhara tiketi dandi vatete vako kana shamwari yako kana kuti makasangana paFacebook ipapa kana makasangana ipo padhairiza apa mukawirirana uda kumutengerawo tiketi rekuti aende kwaiti aiwa hausi kurambidzwa. Asi ndatora screenshot alright. Betha ambotore Betha asi munhu utorera screenshot zvake munhu wekuti akataura zvaatotaura zvinotoita saizvozvo. Alright. Right. Hanzi imari ticket acho ticket hanzi 800 rand. It's 800 rand ticket. Iyo link iri kukandwa iyo. Right. Kune re Cape Town zvakare. Ve Cape Town vari kurongawo yavo Haiti. Veke hanzi regerai mhuri yavo. Maria, kuti ndidzoke ndikupemhei mundituke futi. Ndikupemherei mundituke. Kana. Ndidzoke ndikupemherei ndomondituka kana yapera mwene. Munoziva kuti imi vanondituka muno ndimi vanhu vanogara vari pano. Imi munondituka ndimi futi pano munenge mune mambude matop fan badge. Imi ndimi munenge mune matop fan badge pano. Ndimi munogara muchindituka muma street umu. Ndimi munenge mazonondipfekera magosi makundituka mapedza modzoka moti Simeli we love you so much. Ndimi saka munhu mira nezvako. Tiketi 800 charity but time ichiripo because haiti iriko muna September I think muna September saka ngazi August September somewhere there. Saka time ichiripo kuti chero kabhadhira ma 300 cheo pamwedzi. Unosvika time munenge watotsvaga nedress rako. Time yekutsvaga madress guys iripo. Mutoda kuti munyatsochena munyatso outstanda zvamakaita last year mudarike last year zviya. Time yekutsvaga madress guys nezvifascinator zviripo. Mafascinator guys amutsvage kure. Tine munhu ari padhairizi pana pamwe wedu anogadzira mafascinator type yaunoda unongomutaridza sample akagadzira vanhu vese kwaiti last year anongokugadzirirai seri yauya anongokugadzirirai mauyenyu anozimai iwo mahaya mazveti anomaona yes maigani wakoma saka last year vana maigani wekatengera vanhu matiketsi vedu vanhu ndichipupemherai timu rangu rekudiaspora rese raitenga matiketsi 123 vanhu vakatengerwa matiketsi akomana. Timu rakatengerwa matiketsi ndo timu rakanga riri panumber 1 kutaurisa tazodlamangai tazodai vakatenga matiketsi vega. Hapana kana wandakaona comment yake kana 1 hapana. 10 August 10 August kana 10 September between the 2 dates 2 September 2 ipapapo. Andibona.
kwachiti Doris ukaona chituka unovaramba kuti ndo madhayaris aya iwe utisha kuti mindziso idzi wakadziwanepi serina saka rigandirege ndotukwa zvinani vandituka avoka ndizoti chero vakandituka ndezvavo at least hapana wandakapemhera vakatsvaga mari dzavo vogambende ikoko zvo zvine basa rei right saka kweta recape town vane yavo haiti deti muswani muna juni imomu hanzi link recape town please varipo here vecape town mutipo link recape town varipo here gore rino ndichaonerera Cape Town Joburg pakaipa because Cape Town aisiramboita haitika Cape Town aisiramboita haiti saka vari kuda kusetawo mastandards avowo handiti vari kuda kufarawo musi wacho vari kuda kuchena ndibvuye zvakare zvokwadi tichaonerera handizi Cape Town ndikuona pasina kumira zvakanaka amen ndikuona pasina kumira mushi handiziviwo amen right saka ndipewo link recape town varipo here maadhimini acho ecape town vecape town muripo here vecape town tipeiwo nhingikiri tipeiwo link vecape town varipo vecape town as I'm coming September kwai that would be great maigani kana zvichiita mukurumidze kundudza kuti mupinde muise pafly tipe organizing team 10 September Joburg alright Joburg hanzi 10 September PE Priscilla ndimi muriko ka ndo basa renyu kari kuronga ndo basa renyu rekuti muronge mozongondipa fly ndokusherai imi mironga ikoko saka pindai mugroup ndomo ndokutiwa yese ndokunenge kune matishesi zvematishesi diaries and everything zvese ndokwamuno information ise ndokwamunoiwana because tikuda regalia yedu yediaries kuti ati patinoenda kune umwe wedu kana kanzi afirwa ari wadi regalia totoida saka regalia yedu pano guys it's yellow regalia yepanapa iyellow handi manzwa ime wana enji ndimi muri kuJoburg ikoko imi ndimi muri kuDurban ikoko rongaizve kuDurban ikoko aiwa ka memory ndatopedza zvadesire izvo ndatopedza muzodzokudza live painotanga moteerera kwokutanga uko ndokwa zviri mulive iyoyi uko tichitanga ndokune nyaya dzadesire mozonoteerera ikoko monzwa anoona Cape Town ndokumbiroka link Cape Town muri kupi Cape Town people are you there tokumbirawo link hanzi na G I'm looking forward to dress up even done that in years hey kwanzi regai muone naayeni regai muone dress vedu weka ameno zvokwadi naiwe miu unoti zvako iwe ndirapa chingodzokodza chinhu wani mondibhadharerera imiu ndirapa chingotaura chinhu wani ndatopfuura uko ndapedza nezvazvo muzodzokorodza live mukudzokera rini vakoma muri kuya rini when are you coming Smaitawa maybe you can go ku Cape Town when are you coming Cape Town tipewo ka link yacho hanzi t-shirts single t-shirts available for our bra yes ma-t-shirts ema-singles ari available for bra zvakare tipewo ka link veCape Town pinai ka link racho kandai link ka guys Cape Town kandai link regalia yepano it's yellow antika blue jeans yellow kana mukazidai kuchinja majini kuita black and yellow it's up to you but top yellow top uku yellow uku asi negene iyi ndochii Emilda ndo Cape Town here Emilda ndo Cape Town here Emilda ndo Cape Town here kutangidza ndikandidzi ndere Cape Town here Emilda manje lingi riri kutofamba kapa sori vandidaira hanzi alright vakoma alright tositaura kuseri Zimbabwe reports thank you brothers thank you brother how are you saka regalia yepano padiaries it's yellow guys pamberi neyellow yanzi yes it's Cape Town alright togai ndidzokere nditsvage link yacho iri reCape Town link iri Cape Town link iyo Cape Town link ndapina Cape Town kana uchizoti hausi kuenda kuhaiti kana kuti kuafter party usapinde nenyaya yekuti Cape Town zvinhu zvinoti dhurei handika mari yavo iri pamusoro saka vari kupa option yekuti is either
unogona kuenda kuIT worega kuenda kuafter party, kana tinogona kurega kuenda kuafter party woenda kuIT. Anomaona? No, aiwa kanchireva regalia ndinoreva yellow like t-shirts ePadiaries ane logo yedu nemutupo wako anenge ari eyellow. Aiwa zvimadress munopfeka madress amunoda. Madress munopfeka madress amunoda. Ndikutaura regalia t-shirts edu epanapa. T-shirts edu nemacape edu isusu anenge ari yellow and blue jeans like Jobek. Iri kupfeka yellow t-shirts blue jeans anditika maybe blue cape ameno asi anenge ane logo eDiaries nemutupo wake, mamoyo kana kuti madhuve logo yako eDiaries nekepi yacho payelo ipapo ndopachengetiri, right? Saka ndapina reCape Town vari kuda kuvesa vari kuziva kuti vada kuenda pachine time. Guys, you can pay month and wobhadhara imwe izvozvi pera kwemwedzi 50 zvawozobhadhara imwe time ichiripo. Anomaona? You can pay in 2 parts. Unofarawo navamwe anditika. Saka guys, linki ravepo iro anditika vari kuDurban amuvharigwi, hapana town iri kuvharigwa panze. Kana muri koko komari funga kuti muda kuita mafaro enyuwo akanangana neDiaries, just plan, rongai koko, gadzirai group renyu, handi makagadzira group renyu moedha vanhu vekunzvimbo kwenyu moronga zvamuda kuita kuti muda kuita nezveiyu handika kamuchida kuti zongovepowo mongoti edhawo magroup acho tokusharai malinki. Anomaona? Tokusharai malinki topindawo magroup tokushera muda kuti tiuye motongozouyawo tokusapotai the day in question. Saka PE muriko varongi variko vana maijonga kuPE uko aripo mwana uya anyora apa anzi Limpopo. Zvinodai mimi kaQueen Lucy Limpopo iripo yevana Queen, vana Queen varipo moronga zveLimpopo. Isusu Annabelle panapaka tiri kwaisi waisupporting yellow inototengesa hainambodzi ndeyachamisa. Yellow yakagara iripo handika Chamisa kangoti ndiri kuchizowo yellow kuita zvepati yake, isikati tiri kuchizowo yellow kuita zveDiaries. Saka ndo zvatoda susu, we want yellow, we don't want any other color, green kana chi hatidzidi, toda yellow ndo yatiri kuda. Tiri kutoda yellow iyoyo, payellow ndo patiri, payellow plus chero tikasapota Chamisa we are allowed kuti kusapota zvatoda, we are allowed to support the party that we want. Saka chero tikanotorera yellow iyoyo kuti ndeyaCCC nesuwo tiri maCCC rikatishandise yellow bo zvekuti zvobvumidzwa futi, but yellow ndeyepedu pano paDiaries. Anomaona? Ndeyepedu paDiaries. T-shirts tinawo sipatisiwa, pinda mugroup. Ukapinda mugroup information ese irimo imomo. Ukapinda mugroup information ese inenge irimo. Saka reCape Town guys, Cape Town variko pindai umu. Kuonesanai zvamuda kuonesana, garai pasi have meeting onesanai motsangira ipapo. Sipatisiwe, ndikuti pinda mugroup. Then information uchawana mugroup yese t-shirts and everything zvese. Aripo t-shirts. Aripo t-shirts. Port Elizabeth pane vanhu vakawanda vari Port Elizabeth apa. Vanoronga. Rongai ikoko kuvhurai group reWhatsApp first. Then link ye Port Elizabeth. Motipa toti ve Port Elizabeth. Link iyo. Ine munopindawo mopinda kana vapinda mawanda moronga zvamoda kuronga. Haiti ye Diaries iri kuitwa yeDCA yeku UK. DCA iri asi haisi Haiti inenge iHaiti here kana tikwa Dina Gala hameno, but ndizvo zvokuchena chena futi izvi. Inenge Dina Gala here kana inenge Haiti iri kuitwa. DCA iri kuitwa ye UK iriko. Ye UK iriko. Iriko ye UK. Iriko ye UK. Iriko ye UK. DCA ye UK iriko kudai hatizoti igala Dina here kana kuti ibarbecue kana kuti iHaiti. Asana yatsonzwa si iriko ikutorongwa izvozvo I can confirm. Ikutorongwa iripo. Iripo. Saka muchave toindawo gore rinoti hey gore rinoto nakatotobayiwa nokuona imi veUK dei muri matanga kuita Haiti, ndimafanwa kutanga maita veUK tione mucheno kubva kwamuri koko tozokubira madresa munenge mapururaya muzotipawo. Ndikuona chifanwa kutanga taona kuUK yuko hanzi kuDurban reDurban muriko futi makawanda. Vhurai Durban group renyu. Botswana makawanda. Botswana makawanda futi, even Namibia futi mawanda zvokutodaro. Ndotaura nemika kuseri ndosiva ini. Namibia futi mawanda zvokutodaro. Vhurai group renyu reNamibia, edhanai imomo mugroup reNamibia. Handika
then monyatsoplana muri moti muda kuita chi, iti haiti here, get together here, mukuda kuita lunch here, mukuda kuita chi, moronga pamwe chete. Hanzi Jobek uchi, haiwa Jobek mawanizvi. Hanzi hamudi kuenda uku UK. Naye Anabel ndonoitei ku UK nichiwandisira rangu ndonoitei. Ndinganozvigona zveku UK papa ndinofane chando. Unondofire kuri chando iwe. Ndonoitei ku UK iwe. Ma UK aitokwera nawo pano. Tinogara nawo pano vanhu ku UK. Ndoenda kuite. Chainda hangu kunovaona one day ndodzoka. Chainda hangu kunovaona ndodzoka. Andiona. Kuti vaya vanenge vasingakwanisi kuuya asi vanouya kuAfrica. Vakauya kuAfrica indovaona kaini. Vauya kuAfrica ndovaona kana vauya ndovabatisa mafuta. Ndovabatisa mafuta voita nawo kana vauya. Right. Ini achida kana ndikadaenda ku UK tinongoapply visa kuti ndivanga ndinyima muno visa. Ndimbonyimwe visa munondoinda kana ndichida. Hanzi PE kune group uyai. All right. Share link sekai. Share link yacho yePE tuone tipine. Iri ndakapinwa ndire Cape Town guys. Rakapinwa iro ndire Cape Town iro. Rakapinwa iro ndire Cape Town. Rakapinwa ndire kwanza Namibia mruya iri. Ndo yamwende Namibia apa. How come there? Ndosvika zvakanakisa pa Namibia apa mukatoshamisika ndouya pa Namibia apa. Ndouya itai function kuna Namibia mutidare ndouya. Tiuye ku Namibia. Totoenda kuningirikiriko. Kuma jecha uko. Hanzi boskana iti rongai. Isisila ina munaro group renyu mimi munaro group renyu re UK kura ku ritoripo wani ku Telegram. Andimoza zvinhu zveku UK moda zvinhu zvechirungurungu zvakasana nezvamwe ku Telegram ku ndoko ari ruko. Vano UK vada zvinhu zvakasana nezvamwe zvechirungurungu ku Telegram ku ndoko ne group renyu ku. Vebotsana itai group racho. Rongai group renyu. Hanzi Zimbabwe toida zvikanzina sibeta rongai ndouya ende vanoya zveshu. Asi shuwa Zimbabwe igadzira ya itai Haiti. Naimi Zimbabwe muri kusarira papi mukurasika papi kwemi vano ku Zimbabwe. Setai example ku dingi uko. Setai example ku Zimbabwe ko vano Zimbabwe muri kurasika papi. Okay, can I okay. Admin team diaries ipai oka laina chibi link. Admin team yeku UK ipai ola ina chibi link yeku Telegram. Ipai ola ina chibi. Can we have Linet na laina inda ikuna mkoba kutweni nokuti ngati kunovhetiwa vanhu. Zve group ra indo rati zvigonini. Group ra iro ndikona ini. Ko vhetiwa uko ungopindi ndai munovhetiwa. Kwai munoenda kuita vetting. Havadi maghost. Hanzi ne was on WhatsApp UK ndikanga ndisipo. How party wakabviswa sei? Azviiti. Wakabviswa sina zvawaita handifungi kudaro. Na pressure futi ivanhu vari ve UK vakatowanda vada kupinda apa. Piwa link kuna Mkoma Gordon vapewo ka link nai. Vapewo link Mkoma Gordon. Kunovhetiwa vanhu ku UK kunovhetiwa vanhu kwa kungopindwi. Haungopindi sengo kupinda mudangare uko. Kovhetiwa. Mweneni rongai ndouya hapa Namibia ndinotouya kune vanhu kune madhari zakatoti wandei nehanzvadzi dzedu dziri panapa dzitoriko. Ndozoti hamusi gosisila ina but ivo varidzi vegroup racho ndovanoita zvinhu zvavo. Ino vanenge vachiita zvinhu zvavo ndichingoona vachiita zvavo vati handizvipindiri kuti zviri kufamba sei. Day to day operations avo handizowapindiri hangu. Handipindiri day to day operations avo. Ndongoona ndozviri kuitika but handina hangu pandozokwana. Handina pandokwana hangu. Handina hangu pandinozokwana. Polokwane kesi vhura iwe group. Iwo dzoka nelink panoti repolokwane ndavhura iri. Isitokushera link vanopinda. Hanzi hauna kubviswa isisiri ku WhatsApp yave kunhikiri ku Telegram. Saka vakamubvisa vana kuzomuedha ku Telegram right. Rakapinda pazasi ndere Cape Town. Rakapinda pazasi ndere Cape Town. Iro ndere Cape Town tamburi pazasi ndere Cape Town. Hanzi UK unosvikota sanudzana Mkoma Gordon adzidi zvisina basa.
ngoma godhweni musazonyanya kuita strict ayo hangwa godhweni gai vanhu vati loosen up kancane siya vanhu vasununguke mbijana ngoma godhweni musazonyanya kuitawo taiti vediwei regai vanhu vasununguke vediwei vatisunungukeyo regai vanhu vatisununguke please hanzi polokwane kune group ere vhura iwe tatenda vhura iwe group repolokwane iwe vhura group iwe repolokwane wotipa linki toshare linki vanhu vopinda hanzi UK hakuna kutukana vatukani vekunu vanhu veku UK avo saka mbona vachitukana vatukani kuna vanhu vari machuva vanotozvidzora vega vanotsiurana vega hakuitwi kutaura kusina basa uko kobhowa hakuitaura kusina basa kuUK hakuitaura kusina nebasa rese zvinotwa hechichi munozviita kumastreet kona uri konenge wakadzikama kune vanhu vari machiwaka kune vanhu vakaenda kuchikoro uko havana kufanana nesu muSouth Africa tongonyenjereka havadi zvisina basa uko saka kutotobhowa kugara kwa nditokweriko nditombodongoreriko kuti kuri kuitwa nezvei nekuti kwotobhowa anoona right saka ndapedza nga pasina chimwe andi hapasina chimwe guys kwai mazuva ano pano takasununguka ndinonzwa kufara aiwa hapana pamakasununguka hapana makasununguka kobhowa cooperation dzechingori reasoning capacity dzoga kuti uchingoreasoniwa chete group retelegram rekunze kwenyika kana inzwa shumbresi kwanzi team UK makatikoshera please titengerewo matiketi pana pamaindituka moti havambotengi this time hanzi koma singles group riripo ravhurwa dhara riri pamhene musoro kwarainda uko asi ripo pamakandituka papi vakagwadziwa zvokuti ndimuchindituka saka this time hamulumi gorina mulumi vakagwadziwa zvokuti ndimuchindibvarura muchinditukira mhosva isiri yangu saka this time hamulumi this time motobhadhara this time motobhadhara Sandbag Murata. What do you say? You go Sandbag Murata. Really say, zita racho. Paper. Anzinesa kuna life. Anasa kuna life. Ndipa zororo guys. Ndukuza doctor akati ndizorore. Ndipa zororo chauya next week. Doctor akati ndizorore. Ndikukuza. Doctor akati ndizorore akandichorera birthdays pa uyu. Kuti zorore. Guys ndizorore chingoti wapo apo tichiseka wedu chingodi akandasuwa kuseka. Nyaya yezikotilda yanezuro yemusikana yemwana wayo kuti sekuru vaya ndi unotoka yetsokwana iyi kukwana chekwavana pekutanga takambofungwa kuti staged story pekutanga takamboti nyaya iri staged but as the time goes on ndakazoona kuti sekuru vaya vaya ndo vanenge vasanyazoita mushe musoro havana kutokwana hadzini mochaiko no remorse nothing plus kutorelaxa kwacho pavachitaura nyaya yekuti ndakatouraya ndakatodla ini ndakatodla kutorelaxa kwacho vachitaura zvoti kwai ndingi ndinouraya ndakadla pakandinetsa last year Linde last year 3 September haiite because kunenge kuna japraiser ndo musi unenge una japraiser saka tingaclash mashows because ini ndiri part of team yeiri kunza japraiser ini ndiri part of team iri kunza japraiser saka ndinofanira kunge ndiriko saka zviite kuti tiite musi wa3 because ndinenge ndakudiwa kwa japraiser kwacho ndiri part of team iri kunza japraiser ikoko kuJoburg saka hazvizoiti kuti ndiite musi wa3 because ndinofanira kunge ndiriko ndindotofanira kunotora japraiser kuairport anomaona ndindofanirwa kuenda kunotora japraiser kuairport dei akatouya pa denda kama akatondora ndichinomutora saka hazvizoiti kuti tiite same day ndisati takaishifta musi wa10 then nditori kuairport ndichitora ningikiri ndichinotora japraiser anziko mai munashe vari sei vari bho zvokuti vari right mai munashe guys asi kuti paita hiccup pamwana wanezuro yaya mwana yaya wekwamai vaya vane utsinye vaya then angawana basa ndichi tatamuwanira basa rimwe mudhayari zakabva ati ndipe mwana ndobva namupachi 3000 tawirira zvakanaka mwana uya fanira achikwira nhasi mukadzi uya ndobva ati baba vake ndobva asarisiva message baba vake vaita accident
kuZimbabwe. Atosenda zvese proof baba vake vakatsemuka tsemuka kumesoko. Saka akuchienda kuZimbabwe kuna baba vaya kuti achazisiya musikana munyuwani nemurume wake vari vega hazvichaiti. Anomaona hazviiti. Baba vake akaita accident kuswera nezuro. Saka musikana yaya atogara zvemai mwana kana pane munhu ari kumuda mwana uya please mondiregererawo munhu kwangafanira kuti aende kwaita dambudziko haana kukwanisa kuzoenda. Handiti saka mwana yaya ari kumuda we21 years ya please ari kumuda we21 years yoya please ari kumuda ndibatei mumutore handiti ndibatei mumutore we21 years ya ndibatei mumutore besi yoya nokuti kwangafanira kuenda uku kwaita dambudziko futi saka achakwanisa kuti aendeko. Saka please kana muchikwanisa kumutorawo anokwanisa kumutora ndibatei mumutore mwana ushu ndibatei mumutore mwana ushu ndibatei mumutore mwana ushu ndibateiwo mumutore guys mubateiwo mumutore ari kuda munhu webasa vediwe pane mwana ne21 years panapa and this is best she goes home. Kana kuri kutashayawa mutora I think anengakwenda kumba boza angatowana basa muno zvongoitika nhasi mufunge angafanira ngatokwira nhasi kuendako. Anomaona musikana yaya baba kutosiwa message baba vake vakaita accident neHonda kuZimbabwe ko ameno vakati ameno zvazvitori amen. Kana ashaya anengozoenda ngaenda kumbake but kana aripo anokwanisa kumupa basa please mupewo basa racho amboshanda kusvika November December oenda kumba. Akashanda kubva kusvika December anoreza kamari kake oenda kumba. Amona akashanda kubva iko zvino anogona kudi kuzorezawo kamari kake kana kuri kuti awana kana asina basa anoramba akagara pamba paari anenge achiremedza muzulu iye andimawona. So yeah ndo nyaya imwe iripo iyoyo. So guys me going ndakuenda anzi kumba kunodiya sina mari mupeka basa racho vimeri kana mune basa mupeka basa racho nokuti munogona ngotaura kuti anoenda kumba kunoita sei asina basa akagara nemuzulu akutoremedza muzulu yeye akutoremedzawo mumwe munhu akagara naye. Saka kana pasina basa anodii kana asina basa. Remember kuti haana kugara kumba kwehama yake agara kumba kwemuzulu akangomubatsirawo. Anoona saka mupeiwo basa guys kana pana ane kuda munhu webasa please tibateiwo aindi bhabhai Sandberg murati usikanyisa vari kuti ane 18 wari kutsvagwawo basa pakaipa inga vanhu vacho vakatowanda katina matirei Messi good luck yes auyawo mwana uya nhasi atodlare kutanga atodlare mupolice cell nhasi rekutanga atoridla repolice station nhasi atoridla. Alright guys ndakuenda nditi guys zvangu ndimbotsvaga chekudya ndimwe futi mapirisa ndidzokere futi kuvata. Hagoni anogona anoita zvemumba anogona anoita zvekutsanda mudzimba agone zvesadweni anoita zvemumba. Thank you Chiera Masenda, thank you Serena, thank you thank you Yokai, thank you. So guys I'm going to batana time. God bless you.